aiwa wo mazano masupe muchadakwa pakashata pari kupisa nhasi chiri panapa chihoti chiri hoti Zanupf zvezvo munaswera muchitiudza kuti Geza hana plani aiwa Geza ane plani tazonyatsoona chokwadi Geza ndiye atodhirawo maplani acho aiwa Geza ndatozozoona kuti aiwa Geza uona maplani ese munhu asina plani ka ndikunanga gwacho godzi munhu asina plani haatsvagwi munhu ane plani ndianotsvagwa right muri Zimbabwe nyaya iri panapa inenge kuoma kayakaita but inenge kuzosekesa kainozoita kwekupedzisira kwacho ozo vakomana vacho kusangana nevanhu vasingazvinzwisise nyaya iri panapa vakomana vaindonotsvaga Geza but mutsvagiro wavaita Geza vaofa mari 70,000 anozozvigananda zvinozviti tine mari zvekudaro vakaofa mari kuti pabatwe Geza nyaya iri panapa iri kuti forgetive matlad alright sorry pane machats alikiswa nemunhu angatumwa kuti auraye vaGeza ende vaGeza vakomana veZanupf vari kufungidzira kuti vaGeza vari kuSouth Africa kuJohannesburg saka ndichakuverengerai nyaya iri panapa nyaya yacho iri kutosiririso but inozokosekera right machats ari panapa ari kutaura kuti forgetive malada from Zimbabwe on the run apparently hiding somewhere in Joburg allegedly raping young girls. There is a reward for his whereabouts for his rape case. Friends, please tell here to make it nice and spicy. Ndo munyorerwa zvaitwa let's talk about me varikuti vanyora vakati tiri kutsvaga mudharare apo akasiya repa vana kuZimbabwe ndo mhosva tiri kumutsvaga ngatitaure chokwadi iwo vazvitasa Geza ufungota achine mafeelings Geza hana mafeelings ufungota achiriko aiwa pasina dare chezvo iwo ngadzizerere tonzi rabata tsunga ameno chirepi saka vakomana pavaudzwa nyaya ivo vabva vaofwa 1k vakanditsvagai mukomana ari 70k vakanditsvagai mukomana ari papo mukamubata tumupe 70k mukavatomudzima saka pamari apa patoratidza kuti pane mamwe madhipositi atombosendwa kuti vakomana vapinde chibhasha but nyaya yazodzoka beki futi vakomana vacho varova research vazodzosa vazotanga kupindura mukomana uyo anga achiuya because munhu wacho haana kutaura kuti ndiani abva ati send me your account let me send the money back muchadhakwa angauda abva muti chimbo chidi paakaundi ndikudzosere mari yako zvako hako uye abva abvunza mazvikani they also wanted me to post on my main page on Instagram. I'm scared. Nah, it's not it. So Papa, my other friend blogs also retained the money. What's going on? Let me look into this. Mukomana but that man is fighting for Zimbabwe and sikukwanisa kutsvaga munhu iyeyo muri kuti ndiuraye pamari yamandisendera mukomana iyeyo muri kutsvaga mudharo muri kuti ndiuraye ndimutsvage ari kurwira nyika yeZimbabwe saka handikwanisi kuita basa iroro mari yenyu yamandipa ndakudzosa ndomufambiro rukuita nyaya kunoti masangana nemunhu asingatonzwisise muchadhakwa ona tepe vanavo ndotepe vanhu vetiri kuda vekuti usaite ruchiva nemari chingoziva kuti munhu uyu ari kurwira upenyu hwevanhu vakaita se vakawanda manje vanhu veZanupf vane problem yekuti vari kutibira mari dzakawanda kana vatibira mari dzakawanda pavanozviti vari kutipa mari shoma dzacho dzavari kutipa vari kutipa vachiita dzekutikandira so kuti totanga kunonhonga mari yedu wakamboti iwo wakambona zvinoita kwakana nachivhayo vakasvikirwa pamota pao nevanhu pepe mudhara unozvazvaiti aiwa usagume mota yangu ndikukupai ma 2020 mari yacho anotongoitora oite yekukanda pasi nepawindo vanobva wanhonga but iye paari kuba mari dzedu ari kuita mari yekunotora kunyatsonotora achiisa pakanaka kana akuita zvezvo zvekuti anoda kudzosawo mari kune vanhu achida kushaina ani kuzoti usagume mota yangu usagume mota yangu oita mari yekukukandira saka this time vazosanga vanoone munhu usatapere kuti already chimbofunga 70k munobva kuzoti aiwa ndisikukwanisa kuita chibasa chenyu
munhu uyo muri kuti nditsvage ndimuuraye mudharo ari kurwira nyika yeZimbabwe. Handikwanisi kuita chibasa chenyu, garai nezvimari zvenyu. Ndobonyasa kuti Zanupf inogona kutora zvinhu ichizviita hazvina basa but zvine basa inenge ichitocha. Bozi Geza ari kutarisa vamwe varume kudya sadza. In short, in South Africa they failed to kill Geza. In fact, they refused to kill Geza in South Africa. That's it. Inamotsa kumwe fura Geza kuti amboenda akapanga DRC ndoko munoudza vanhu. Plus iye akava kuti Geza wachari South Africa. Bozi apa mangopa munhu mari mukati tsvaga munhu koko uraye munhu koko zvotonga angofiro koko but nyaya yacho futi iri kutonzi paya izonyatsoziva nyaya because ichi tinozotsvaga nyaya tonyatsoziva nyaya because tiye tine vamwe vanhu madhara anenge achitiudzawo nyaya kuti wona iyi nyendeso pari kutonzi nyangwe dai Geza wacho anga ari kuSouth Africa zvinhu izvozvo zvaitika. Zimbabwe neSouth Africa dzanga dzatonyika dzekutoti mahwana itotanga sanction ngora ya munapotera ndo paraitotangira ende munoziva zvakamboitika kumashure uko tenda iditi akatizira kuZambia ikamubata ikarohwa nerimwe zisanction mupengo. Saka zvakufanira Geza dai atonzi abatwa tombote dai anga kuSouth Africa kwacho dai anzi abatwa kubva vamuurayira kuSouth Africa ndo paitangira dzimwe hondo kana Mnangagwa wacho unoziva kuti angasisatowaniki ndo paaidzima ipapo aidzimwa pasipoti ende nyaya izvo inonakidzira. Mnangagwa takatombotaura nezuro Mnangagwa akatombobuda muZimbabwe akatiza kaMnangagwa iboda jamba akatotiza akabuda zvekujamba bhodha akadzoka zvekujamba bhodha but iye amene kuti chii chaanenge achinyatsoita because iwo kana uchiti munhu anamba ende iwopo zvazvakanakira iwopo wakatiza ukajamba bhodha hauna kana munhu akakutsvaga hauna kana mboterwa hauna wakangosiwa but iwewe manje wakubva kuti akubva kuita kunge iye ari special zvekudaro zvokuti akangoti munhu wese munhu wese special kunani ndo zvari atiterere ukatodudza kuti Mnangagwa ari special achatokuita I don't want to hear handitoli kuzvinzwa ngati special kumana vake nemukadzwa not special kuZimbabwe. He is not special. Auraya nyika zvisingatomboita that man akabvira kudhara achiita zvaaita achisinya achibatsirana naMugabe achida kupevha nzira yake kuti iye asarari ega zvoti Mugabe akazosara ari one achizokwanisa kumukudubura akasiyata kuti tusina nebasa rese tona nhiri tona akasukure twapandira tokuti anyingozva kuti akangosvika ukarwa nekuserengero kukobva akatobva akabvisa mageneral atoziva kuti ana mujuru vakaendeipi ende panyaya iyi ende nyaya iyi pataichitomboizeya nemadhara edu isi tine mamwe madhara anenge achinyazoziva nyaya ndobva tatanga kuoneswa zvikanzi chimbotarisai mageneral akadonha mulockdown kuti mangani wobva watarisa type yemageneral acho kuti mageneral akakura zvakaita sei ende hanzi iwe covid youraya mudhara munhu akasumuka akati only the president is safe, we are only targeting criminals around him. Vadzadzina covid musati jerera munoti jerera zvingatombo but you know handisi kunanga munhu anotaura zita but ndingoti musati jairire hatina upusa semaZimbabweans. We are not that dom, hatisi madom isusu. Unotonanga madom isusu. Ine tichibva panyaya iyoyo pane imwe nyaya iri kutaurwa futi unozoti Mnangagwa angori munhu iyoyo kuti anenge kudhakwa kaakangoita so amene zvinhu zvaanenge achiita. Nyaya iri kupisa izvo zviri kutenderera pari kunzi Namibian new female president announced free university education starting in 2026. Kuda kuti kubva 2026 kuNamibia kunenge kwakudzidzwa mahara. But nyaya yazotangira pakuti pari kunzi vaMnangagwa pari kuitwa ma-inauguration yema-president ese ari kunogadzwa ari kugadzira nyika dzavo. Ukada kutarisa kuBotswana kuna new president akaiswa kuNamibia kwacho kokoko akaenda futi Mnangagwa ruziva. But ukada kutarisa president yendi wechikadzi ukada kutarisa zvinhu zvaakutoita munyika make akutogadzira nyika yake. Uko kune mumwe ari kupiswa anonzi Traore zvinhu zvaari kuitawo muri kuzoonawo ndo zvimwe chete. But nyaya iri kuzonetsa ndeyekuti vaMnangagwa vari kunzi kuma-inauguration ese vari kuenda pari kuenda kwavari kuita havana chavari kudzidza ende munyika medu havana chavari kuchinja. Because muZimbabwe kwada kutarisa kuchikoro checho zvikoro zvemuZimbabwe zvinodhura.
vadzidzisi vacho havana pei yavanopiwa. MuZimbabwe hamuna chinhu chekuti hurumende yemuZimbabwe yakatodzikisawo kana kuti inotaura kuti ichi sevana veZimbabwe chinofanira kuitwa free. Ukatarisa kuenda mutauni chaimo kunopaka mota yako $1 per hour, ukangosvika nemota yako $1 per hour. Iwe ukabuda muZimbabwe ukaenda kune imwe nyika hanzi ukafira ukoko ukatarisa pari kudiwa mari yekuti upinde uri chituna. Passport yemuZimbabwe chaiyo mari iri kudedzera yakawandisa ende rafu yacho havasi kutambira mazigi avo avakataura avanoti anotenga vanoti ane gold havasi kutambira. Zvinhu zvese zvemuZimbabwe zviri kubhadhariswa. Taxi yacho iri kutorwa taxi yakawandisa. Bati ukatesa mamwe mapresidents ari kupinda pazvigaro vari kutoti achitopinda ari kunorerutsa mutemo kuti aiwa uyu aimbotonga mutonge wake wanga wakadhakwa pakati aiwa apa panga pari raitwo. Izvi zvinhu zvakafanana needucation ndo zvinhu zvinoita kuti generation yemangwana izokwanisa kuita se kutongawo zvakanaka ende vana vanofanira kunodzidza. Ende munyika mukaita vanhu vakadzidza mabasa anozokwanisa kuwanika because mutemo ukangoreruka mabasa anetse. Kana mainvestor anouya kana vamwe vana vakadzidzawo vakapasa vanonoshandawo kunze kwenyika vachipinzawo mari kunyika yedu. Unomoziva kuti munhu wese akaita mari nyika inova rich. But vaMunangagwa vari kunzi vari kutoisa zvimutemo zvekutoomesera vana vacho veZimbabwe ende ivo pane kuti ivo varerutsire varombo vari kuomesera varombo vachitora mari kuvarombo. Ivo ndo vari kubva vaita rich. Kana vaita rich ndo pepe petozodzoka pakuti mari yacho iyoyo yavanenge vaita rich nayo ndo yavari kuzoshandisa futi kuti munhu akangoti aiwa vaMunangagwa zvemuri kutiita hazviiti vanobva kuti ndiri kuda kana vanhu 2 vekupa kana ma100,000 ende munouraya munhu ari kutaurisa uyo pamari iyoyo. Amen kulenzi uri kuona uri nyaya yedu yazoitika muZimbabwe kuti tikuitiswa varombo nemunhu achitora mari yedu yese achiunganidza achitiomesera. Kana tava varombo aizoti tikuda mari stereki anongokuti iwewe newe ndikukupai mari yakati ndikukupai mota idzi dzende munoraya munhu ari kunetso nekuti vanhu havana mari ende pane mamwe mazifigures emari yekuti vanhu vakaofa unongoziva kuti vanhu vemuZimbabwe marombe anoenda achimhanya kunorayira munhu mari idzodzo. Amen. Rudy China zvine. All right. The poor are getting poorer. The rich are getting richer. Ukatasa anzani that young man Chivayo. Padeza Mugaba anga ne mari akatone mari Chivayo anga rich. Pakazoya Munangagwa ndo batita richer. You understand? So chikuitika kuti Munangagwa ha respect education because anzoti vanhu vakangotanga ngodzidza vakatanga kuvhurika brain. Vatomupandukira kuti Munangagwa bhepa usukona kuti tonga isu tadzidza tadidi achaona mabasa acho. Saka izvozvo Munangagwa atomeka sure kurambai muri madzumu bhadhara school fees mukundikane kubhadhara school fees pointa vanhu vakadzidza vashoma sho vozona vanhu vakadzidza vanoshungurudza Munangagwa. Let's look at advocate Nelson Chamisa. That guy is well educated akadzidza zvekutodaro. Munangagwa amirira Chamisa tikakana muchida ndokona kundobheta kana kubheja mari yamuno kana kuriska zvese zvandinazvo toti Munangagwa Chamisa itiranai nharo taurai neprove education yenyu. Chamisa anongoramba achingowina panyaya dzechero pazvese. Saka Munangagwa anomeka sure kuti vanhu vasadzidze because makadzidza mune makumunetsa. Anoda kuti vanhu murambe makadzungaira semasecurity ake maCIO ake masoja ake mapurisa ake. Mapurisa anopfeka bhutsi yakabhenda vachinhuwa mukanwa vachinhuwa zvese. Mapurisa eZimbabwe anhuwa zvese kubva kuuniform hapwa bhutsu zvese vanongonhuwa. Hapana chinhu wani chasinganhuwe mupurisa weZimbabwe. Ndozvaanoda Munangagwa because those guys they are not educated. Vakapinda basa nekumhanya unongonzi wabva kuform 4 chienda unomhanya upinde basa. Ndozvoda Munangagwa. Ende ukatasa vari kutonzi maminister acho vari kupinda mabasa nechibhakira kungoti pamberi neZANU wanogadzira degree fake wato minister wakutosapota ZANU kungodhidha chete ndakadhidha mukuru alright. Sanyatwa akabviswa kuarmy kwa zvinhu zvaakatanga kuita kubva achiri mwana mudiki kusvika akura aite murume mukuru achengete mhuri aite nezvese. Akabviswa kuarmy kunge nhunzi izvo so akutonzi Sanyatwe wakusports. What does Sanyatwe vai manje apa akaenda kunational sports achinoona handi kunational sports vari kuzviti tiri kugadzira ground
zvitonzi minister of sports vauya kuzoona basa riri kuitwa munational sports haana chaanoziva sanyatwe pazvinhuanotomushungurudzwawo hapana anongozvinhu zvezvo hapana chaanoziva ukada kumubvunza kuti oredi tombotanga nesoka iri popular inoonekwa nemunhu wese ukatomubvunza kuti soka inotambwa nevanhu vangani haazive haazvizive umubvunzei challenge I'm challenging team yacho manager munangagwa haasi kukoshesa maminista acho nemaministry acho aringotora munhu ari loyal kwari anomusapota anongoti 2030 obotonzwa kutora position iye ungataura kuti iwo ine normal country do you think kuti vanhu vakaita sana muswere mufana muswere anowana basa ro apa muzimbabweans are well educated mazimbabweans vakadzidza but muswere hafa kaona basa unonyeba is not fit for that inokwetesa mabasa acho avanopiwa ukatarisa vanhu vese vanoshanda kana maminista ese pazuva rega rega ramwari kubva musi wa1 oreti kubva musi wa1 January kusvika musi wa30 December ukatarisa vanenge vachingonyora his excellency every day zvisinei nekuti minister of transport minister of chakati minister of chakati munhu wese as long ari minister wemuzimbabwe every day anotonyora kuti his excellency munangagwa kutoita kunge ameno muzimbabwe ndiye ipi hasi muzimbabwe murumoyo Zimbabwe ipi inomuda hanzi etaura nezvamunangagwa muzimbara norwamambama izvezvi muharare ukatoti muharare iwo ndonongwa kutonyepa bhozi muharare ndo mune vanhu vanotodziya musoro that's why hadiyo hazikanwe mameeting acho kugongwe kumamusha kana kuprikup kuna vanhu vanosvika andotakadatanyazi 2030 omanya kuprikup kwanze kuzvitaura ari maharare boza akatotora maharare anozvambaradzwa munangagwana kana 1 vote akambopiwa maharare azvite ndosaka chiomesa vanhu maharare rwadziswai kumakombi rwadziswai kumabusiness because amusikuda munangagwa maharare iyo unoti ungadedze munhu ari maharare womupa chibhazi ubva muti tikunokutengerei machikenini vakazvijaira zvimachikenini munhu akakwana totava akakwana zvavakuita maharare maindisi avangwarisa vakunochera zvimastand zvazvo ngoti pane murungu apa padii hopely farm rari farm it was a farm chenda yamunopanana mastands kukaenda kucrest kwekuya kwakunenhikirikini rari farm racrest panana mastand ari kutora vanhu kuzasi kuti uye mugare kuharare ndakutokupai mastand vanhu votopiwa mastandoverenga nharo dzako 10 kana 15 and a half wobva wanzi wapiwa ndichionzopusha uri ndo vanhu vanosapota munangagwa anotohodha andozati ndikutonotora magachi kangu kuzasi kwachobonono ndokwaminotora magachi kuti uye muharare mundisapota harare munhu akuna inini kana muchida inini ndikanzi ndatobuda inini kuti ndakunosapota kuti right Kuuraya versus munangagwa muharare ndomudya munangagwa beji ndomudya masikati machena kumurakaisa kuti munotozonyara kuti iwe wadya munangagwa imomo umudya izozonzunzwa kuti munangagwa muharare kupi ndosaka iye anozati uzumba maramba pfungwa vakaramba pfungwa ndokwake ikoko kuti kune vamwenanadotito kuseru nemachechi aya machechi aya kuti vanenge vachirara nitwana tudiki zvima 13 years saka vanenge vatotoziva kuti isu tikarara nitwana tudiki tinosungwa saka rega tingosimbisa chi vamunangagwa 2030 chechi yese netoaibvumizo kuparidza chidaisohaleluya ene chinhu chakandi unozoti nyaya ndaitoitaura last week ndakaona handizotaura amwe machechi nemazita ndaitoona pachitonzi munangagwa enda kuchechi ukoko patonyoronzi mazita handikudze but chechi yacho ngakatonyora nezita vanzi for ed vatodaidza his excellency vatoenda kuchechi chechi yakutonzi for ed takamboona muta kuti vendors for ed chechi for ed chakati for ed chakati for ed ndobebe petozodzoka kuti chiti munangagwa zvinhu zvese zvazvake ukatarisa kana ani chaari kunyengerera chaada kupusha
anotomboita kunge zvinhu zviri stable munyika, anorerutsa nezvinhu zviri tori illegal. Chiwindi chiri illegal. Ndosaka unoita touting mani hatisi kude kuone maro but ndosaka pepe tekuti pakati stay away chiri illegal pese pepe pamekudzwa nchinzi mawindi endai mutauni mutakure vabereki business as usual. Chiwindi harisi business, harisi basa futi, harisi basa, chirombe touting. Nyangwe nyika ikanzi kutongwa nani, nyangwe ani akatonzi ari kutonga nyika, chiwindi chagara chiri illegal, hachitobvumirwe. Ende zvemushikashika zvemunenge muchiita zvezvo hazviko pamutemo. Ukatarisa nyika dzakaita seSouth Africa, ukatarisa mufambiro enda unoziva kuti South Africa road inofamba nebhazi haifambe nemota diki. Pane road inonzi apa panofamba nemabhazi chete. Kana pane mabhazi 3 weiyo inofamba nemabhazi chete. Kune zvekuZimbabwe zvekuti unoona bhazi, unoona Honda Fit, unoona Wish, unoona Kombi, unoona Gonyeti. Panozikanwa kuti ileni iri rinofamba nemabhazi chete. Kuti vanhu public transport vanhu vaite safe vafambe zvirinyore. Apa hatofambe kana neimwe mota. Ukatoonekwewo uchifamba nepani papo neuyu hazvitoiti. Kune zvekuZimbabwe road katauni keZimbabwe. Tauni yeZimbabwe munoti Harare Zimbabwe yakanaka. Tauni yeZimbabwe yekuti unofamba kubva paGaufu kusvika pana 4th yapera. Kana wamira paGaufu ukatarisa kuzasi kuna 4th unonga kutoona Eastgate, katauni kacho kapera. Ndoye mune muchitogadza naye muchiti yakanaka Zimbabwe yakaita sei. Pinda muJohannesburg unodzika madzungu rese. Zimbabwe ine matauni mangani? Ine matauni mangani? Harare kekuti iwo kana wakamira Harare, Mutare, Bulawayo, tumwe tose twatoti matownship. Tauni iyo yemutare yacho uri kutaura. Kana wakatomira murengi unongochiona kuti tauni ino yakaperera yatangira apo ikaperera apo. Kana ndonge ka growth point muZimbabwe vosi Harare kacho katarise zvakakaita. Ukatotarisa chitungwizo kuchitungwizo ndakatoona kunge kuchitungwizo kwakatonaka than CBD. Pari nyewe ngoti muCBD meme mungorowa nezvimwewo zvimabuilding zvakangokurawo zvacho. Pari kutarisa chitungwiza yatodevelopa yakatonaka kudarika Harare. Patinongochinzwa munhu achiti tiri kuzoita zvakati, tiri kuzoita zvimabuilding zvemutauni zvacho zvinenge zvakasviba, pendi dzacho dzakatosiya dzaiswa naSmith. Chii chinenge chinetsa kanzuru? Chii chinonetsa? Tina kanzuru Zimbabwe. Vanhu kanzuru tikatokusangana tokuzhaka kudhara takatota kanzuru hatitorina kanzuru iyo izvezvo kumatapi kwekwe. Zvinhu zvokuti it's your duty guys, you have to renovate those flats. Hapana atsemuka. Tinoda kunova tichispray tsikidzi dzedu dzinongopinda makreki makatsemuka meme. Mabhini, marara, pare, zvimvura, vanhu vacho mbare chinenge chinzi muZimbabwe. Ende mbare yacho munorohwa mari dzakawandisa. But ukatarisa zvimvura hamuna rodhi, kukanaya mvura yainochena kuita yeblack, chitonge chicompost like inenge ichinhuhwa, but vabereki vanenge vachitengesa. Saka tinenge kanzuru basa raenderei, mari iri kutora ndeyei? Data tina kanzuru havana kukwana munhu zvekuti kanzuru kuita sekudhara iwe mafume you know me, you know where I stay mafume nonsense nezvimanikini zvako hatikude, we don't like you. Wakapinda ipapo zvokurikola vanhu nachabangu iwo wanga watodzingwa kudhara naye utochera mbeva izvezvo kumusha kwako, but ukadzoka zvichipapo ukariska zvese zvaunazvo kuti udzoke ipapapa. Ende wapatonofungisa hanzi mudire wemunoita shabangu ndo mudire wetinoita Geza. Viva Geza chimdara munoita shabangu ndo mudire wetinoita Geza. Aiwa ngatiboisa maoko Geza. Aiwa mdara Geza. Aiwa Geza revolution. Totoenda naGeza tikati Geza totichamisa. Kana VP chiwenga kana vachizodawo vanouya vozoitawo vice president. Handi vagara VP here kuti vasarasikirwe nebasa ravo vanokuramba vari VP. Prime Minister Geza ende vanhu chamisa president. Ende vanhu chavanodira vanhu avo VP chiwenga muchinhu chavanodirwa nevanhu. Tichinatsotaura chokwadi. VP chiwenga vasi munhu weutano lauda ukada kutarisa VP chiwenga hapana kana pavanongotaura. Ende VP chiwenga munhu wewe kuti haadi zveubvanzu akapusa zvisingaita kumauya. Aiwa kunyarira kwekupusa murume uya akapusa. VP chiwenga you know me. But corruption akapusa murume uya akavharwa alright. Kuharare kwavharwa unonzwa kuita sei?
ukavharwa unonzwereza wakapusa iwe unoti watobvisa mugaba chigananda chihombe wobva wasara wakautoka overtekwa nechigananda chacho chamabhodha chichakakumisa kuti ungoti right munhu yeye ndikangomona munyika mangu musunge achiri kubhodha ikoko chichakanetsa ndonyeri kunetsa izvozvi pari kutonzi matrust chizomatrasta munhu zvafanaipi choenda mafanira munhu akachitwa mukadzi akachitwa kana kuti murume akanorora mukadzi bva anochitwa nechimwe chikomba ndo zvakaitika vipi choenga do something mukuru do something masoja emuzimbabwe asisina value ndonyeri kunetsa vanhu vari kungotuka musoja kamari kakadhakwa pari kunzi ko masoja emuzimbabwe hamusikuonawo here zvikuitwawo nemamwe masoja ekune dzimwe nyika zvitori nani mombotora nyika mombotongawo mombodzinga muzera wese uyu mombogadzirisa nyika masoja ari kudya gberusha izvozvo gberusha unorisa ndiri kudya nemasoja unozori masoja emuzimbabwe achandopedza stress nekudhakwa changosara kudhakwa kumabharaki ikoko chinenge chichingoitwa dai vachizodhakwa zvinuka zvinhu zvikutodhaka masoja tikazvipa munangagwa zvavanogona kungodzima ipai minangagwa amwe nyati ye moona nomugere mangwana ipai minangagwa kuti amwe tumbu katoti moona nomugere mangwana saka why is it zvichitwa nga iye ari so special kuti anenge achimwa ma-expensive whisky zvaarikacho mupei zvikumwiwa wamwana ndozvinoratidza kuti president ndewa vanhu look at Traore atotamba kana bhora akuita sei zvese zvikutoitika munyika nevanhu vese munhu kana uri president uchinyatsozondikutonga vanhu zvakanaka unosocialize nevanhu unofanira kupinda muvanhu aufanira kutya vanhu ukaona munhu wekuti anotya vanhu wekuti akangonzwa munhu angokosora akutoti vakomana mhanya kungonzwa munhu unozoti munhu kana uchitonga zvinhu